vanhu vane podcast anoiti basa here vari kusanitiza usesu isu hatina kazvedu hatina mboti tinayo koimi vana anointing inouraya hayayai hanzi carries a thunderbolt anointing nauri kwamanoika dende kesanitizer kunge makumbi wazunza mandeni munhu wese ane kadende kake apa meso mamuromo akavharwa kunge vakadzi vechimoslim ipapo uchinzwi neanoitiki yebodcard haunyarere uri kutsvagireko zvese izvozvo ini ndaifunga kuti nguva ino yatasvika ndo nguva yatingadai takaona vana makandiwa vachigadzira zvigubhu zvemafuta zvaana maigadzira zvigubhu zviyazvo munhu wese oita kuita q kuna makandiwa otenga anointing uiri ndo nguva yekuti anointing ishande ine iye zvinezvi zvekuti anoporesa asiyana nazvo atanga zvinyowani hanzi ndine meseji yekuti mushonga wecovid mark of the beast iwe handiti unoporesa varwere here iwe chienda kakuyukinzi unorapa varwere makandiwa hakana simba kanongotaurisa chete This is the time where we must find madzibaba masango coming out to the radio station. Vakaremerwa uyai kurugare kukrawa ya madzibaba masango covid ndoko ari kupera kanozviziva kuti kakangozvitaura kanobatwa hurumende mazivano yakagumbuka zvisingaite ukangotaura kuti unoporesa vanhu covid unobatwa udekukuruvidza vanhu vese vakaswira izvezvi vakapeta miziko iri pati makumbo vatanga kuita noise ende nyaya yaari kutaura makandiwa tichaibata pamoment of laughter yekuti musabayiwe mapirizi mushonga yecovid ada kuvhara nyaya yekuti vanhu vasamuone kuti ainyepa kuti anoporesa varwere bcause ezvinezvi varwere havasi kushota varwere vakawanda izvezvi zvipasta here munhu wese ainyepa kuti anoporesa zvabuda pachena kuti inhema madhezi aya varwere vakavari vashoma iko zvinezvi pastor musatombotaura muchidaro kuti zvipataraka hazvichatombo vanhu kungopinda mulocation kana achigara muborodheo makandiwa kungobuda mumba chete ongoti mangwana ndichafamba nemaraini tichisvika pamba pese izvezvi hapana pamba pasina ari kurwara bcause vasiri kurwara necovid vari kurwara kuti nezvimwe zvirwere kuzvipatara hakusi kuendeka bcause zvipatara zvakanzi tiri kumboda varwere vecovid zvokuti munhu akangosvika pamba anotoona murwere wake otosiya amunamati vana tiudha moyo vaishandiswa kunge zvikorobho nana fredi vachinzi vanoprofita vane maspiritual spectacles ndonguva yaangadai achishanda maspectacles achitsvaga pane gwenzi rinorapa covid vana magaya vakambobira mozambique vakanochera makwenzi ndonguva yekuenda unochera gwenzi inei rozoti gwenzika imajina ipasta kuti dai magaya akawana gwenzi rinopedza covid tingadai tiine mari munyika muno maamericans aitipa mari achitenga gwenzi ramagaya iye zvinezvi akanyerera kuti 0 muchamunzwa atanga kana covid yapera. I am suggesting fellow Zimbabweans that every man of God who is not praying for sick people today should never talk about praying for sick people after the COVID situation. Ticharova vanhu gure rineri ndokutaurira. Ticharova vanhu kuti COVID yapera rimwe richabuda rotanga kuti vanorwara vese uyai. Ini ndikangokunzwa ndiri padhuze ndichakurova.